Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 panopa ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pabhisi YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell kuitira pandinoramba ndidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndiri kuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani, video randinaro ividhiyo remukadzi iye anoita kezvekucreata content but mastreets social media abuda iye achitaura kuti ndiri kuteerwa nezvipoko zvemabhunu zvichireva kuti hanzi varungu vakafa kare kare mushure mekunge vaurayiwa nababa vangu nyakundibereka, baba vake nyakumubereka. Mukadzi ndo zvanga achitaura. Saka zviri kunze zvakonzeresa kuti inini ndisagare mumarriage. Murume wese anondiroora ndigare kwenguva yakareba ndiri wekungozvariswa vana chete ndichienda, anobva andisiya. Vadikani, ndinokumbira kuti tizotaura zvatoda kufika comment section after wapedza kuona video. Saka mumwe vanhu mastreets esocial media vauya vane mubvunzo wekuti hanzi baba vako murudzi rwenyu ndivo chete here vakarwa hondo? Ndo mutauro wazviri kuitwa zvazopa kuti iwewo umukirwe nezvipoko zvevarungu. Dai kusiyai muchiona video, wapedza kuona video taura zvaunofika mucomment section after wapedza kuona video. Ini saHadzirare 263 munozvionera mega pamuno sefodya maupdates edu ainenge aine proof, haana nhema, haana nhema mukati, manews updates emachokwadi chokwadi. Vadikani, ndatitaure zvatofika comment section. Ini semukomana ndafunga kukutizai tosangana zvekare munguva inotevera. But ndisati ndaenda, vanoda kushambadza basa ravanoita pano paHadzirare 263, nhamba dzangu ndo dziri kubuda idzo panapa paHadzirare 263. Ndibatei ipapo tikurukure zvizere maererano nemabhizinesi amurikuda kushambadzirwa kubva pano paHadzirare 263. Ini ndafunga kukusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love, muine nguva yakanaka. Madotara nyangu ndiri kukuchemerai. Muzvikapinda pakamera nchichema anotangochika ndoda kudzosera musodzi. Handisi kuda kuchema, ndoda kungotaura nyaya yangu zvingori reasonable zvisina kuchema. Muzvikachema vanhu vatangochika noita zvemadhirama. So handisi kuda kuchema mhuri yeZimbabwe. Handisi kuda kuchema. Dakukudzai nyaya yangu iri kunditambudza ndisiri kuchema, bhozi ndikachema mutanga kutaura kuti musikana wayaya atanga anoita zvinhu zvemadhirama. Pane zvimwe zvinhu zvisiri zvemadhirama. Nemwari. Ndinoda kuchema. Handisi kuda kuchema. Ndasandi kuti handisi kuda kuchema. So inini nyaya yangu yakamira so, vanhu vaMwari. Inini baba vangu vanga vari movheta. Baba vangu inini vakandizvara vanga vari movheti. Baba vangu vakaenda kuhondo. Baba vangu pavakaenda kuhondo, baba vangu vakauraya vanhu kuhondo ikoko. So pese pandinongowanira murume nchiti ndakuroorwa, murume akandibvunza dhayari kuti chikada kuroora zvafanira baba common notogara nayo. Anga chingonditi chika ndikuona mabhunu, chika ndikuona mabhunu, akabata pfuti. Handizivi kuti baba vangu vanhu vakauraya kuDRC kana kuMozambique kana kupika, maybe ndo zviri kuitika kana zviri kuuya kwandiri, handizo. So murume wese anodana naye ndikachingoti ndikuona mabhunu, ndikuona mabhunu. Ndobva ndarambwa, ndangoita mwana murume ansangotaura ndikuona mabhunu, makomrade. Ochangondibvunza kuti baba wako vanonzani, baba wako vanonzani, ndikuona mabhunu. So baba vangu inini vanhu vavakauraya kuhondo vari kupfukira inini. Zvekuti pese pane ndiri kana mukaona inini chipenga mhuri yeZimbabwe, makomrade anenge achiuya achiti mushiwane mabhunu ndiwani, mushiwane mabhunu ndiwani. Makomrade anouya kwandiri inini ndosamuchiona sometimes brain dzangu dzinoitwa kunge dzinombomhanya bani, mukunzwisisa. Because inini baba vangu
vakarwa hondo vakauraya vanhu vakawanda. So pese chero ndikaona munhu wechirume chaichai anoti chika ndokuda, nkangotanga kugarisana naye zvafanira muNigeria aiti ndikuona mabhunu chika anoya kumberi kwangu achitaura kuti why do you kill me, munzwisisa. So inini nehanzvadzi dzangu tese tinoita kunge tinotopenga because baba vangu inini vakauraya vanhu vakawanda kuhondoko, nkunzwisisa. So izvezvi ndiri mumba ndativa ne3 days, kana murume akaignora mabhunu anditi anotanga kuuya kwandiri mabhunu iyayo otanga kutaura kuti where is your father. So guys, inini handisi kugarisika mhuri yeZimbabwe. Ndikuona mabhunu akaurayiwa nababa vangu inini, mukunzwisisa. Masoja ari kuuya kwandiri achinditi enda kumusha, ndobva ndaudza kuti ana mari yekuti ndiende kumusha. Obva nditi enda kumusha kuti ndiende nini kugara baba vangu, ndiende ndinotaura kuti baba, vanhu vamakauraya vari kundinetsa because baba vangu inini vakauraya vanhu vakawandisa kuhondo. So zviri kundiita kuti ndisaroorwe kana nditi kunge pfungwa dzangu dziri kutaya. Vanhu vakaurayiwa nababa vangu kuhondo vanenge vachiti mabhunu vanenge vakadai. So hanoona mastanza aya andinoita yeye kana ndichiita mauyu angu aya, mamwe acho ndiwaitwa nemabhunu fanika yekudai. So nenjira so ndiyo yavaiita iyo. So inini guys ndati ndiye ndikudze kuti brain dzangu dzinomborasika. Zvafanira nhasi anovata chingoti mabhunu iyo acho akaurayiwa nababa vangu. So mhuri yeZimbabwe, whether kundibatsira kana kusandibatsira, baba vangu inini vakauraya vanhu handiroorwi. Kuchikoro chaiko hapana zvandaigona, ndaingoona mabhunu. So apa ndatirega nditaurewo senyika, mundinzwirewo kuti ndodii. Kana vanhu vamwe vari kutaura kuti miswa kana kuti tesei, but tuya pamberi penyu titaure nyaya yangu kuri kuti zvinhu zvikuitika. Musafungisa zvinhu zvandoita zvazvizva zviri normal mhuri yeZimbabwe. Zvandoita zvazvo hazvisi normal. Mabhunu ari kuuya achitaura kuti my blood kwandiri inini, zvinhu zvakaitwa nababa vangu inini. So mhuri yeZimbabwe, macomrade kana varipo, ndokumbirawo mundisvitsire kune vakuru venyika kuti ndiri kuona mabhunu inini ari kuuya achiti where's your father, go to grave for your father and take it out to your father. We want your father, or we gonna still doing what we are doing to you, or we gonna still doing what you are doing to you. So guys, I don't know what I'm gonna do. Handizive mhuri yeZimbabwe kuti ndoita sei. Ndosaka ndatoya kwamuri kuzokuudza kuti Mwari nevandibatsira pochero nevarume chaivo mumba ndikutadza. Nevarume kana vakandiona mndoti havakwanisi kunditipisira nonga chionongo vari kuona zimurume zibiya. Hanzi nemumwe akazondikonfesera komena achitaura chika ndinoona kunge wewe uri murungu, uku uri munhu mutema. Kana ndikakutarisa ndikati uri kureva kuti chii? Ane 3 times achizvitaura. Ndingamudzoti iwe shamwari, ndosika muchione ndichimudzinga bhosi nechonoti ari kuona zvinhu zvisiri izvo pandiri. Zvapane mimi makantarisa soka ndime muchiona chika bho chika apa inini ndeichiona zvinhu zvisiri izvo mhuri yeZimbabwe. So ndokumbirawo mundibatsire. Zvinhu zvakaitwa nababa vangu zviri kundinetsa, zviri kunditambudza. Ndosamukuona kuti kumwe kumhanya bani kwandinoita hakusi normal. I think vandotogarisana nevatoziva kuti chika nomhanya bani. Saka ndokumbirawo mundibatsirewo mhuri yeZimbabwe. Mabhunu ari kuuya kwandiri achinditi where's your father. Baba vangu vakabva kudhara ndandivazivi baba vangu. Saka ndokumbirawo mhuri yeZimbabwe mundibatsirewo, whether muchandituka kana kuti hamundituki, zvava kwamuri kundituka kana kusandituka. Ndokuziva hangu mhuri yeZimbabwe kuti ndo mugariro wenyu ende ndo muitiro wenyu. Ndatopedza zvangu, ndangoti ndikudzewo zvikunitambudza nezvikuninetsa mukati muupenyu hwangu. Apa hangu handichadi zvekuchema bhosi, ndingachema vanhu vanenge vakutondiita inini ndiri stupid. Munzwisa.
dzwa nemabhunu ndosati ndati ndikuudzewo kuti mabhunu ari kunditambudza mune Zimbabwe. Zvakaitwa nababa nguwewo ndosati ndatombofungirwa kuti ndichavapo ndozviri kunditambudza kana ndiye ndizokuudzewo senyika. Wamuka sei chika? Ndinotombomuka zvakanaka munhu waMwari. Chiina chika? Ndikuona mabhunu. Ari kuita sei? Andakuudzai zvaari kuuya achindiita. Saka urari? Handirari mune Zimbabwe ndosamutononge dzinoita kunge dzinopoya. Ndotozviona nai ndaitomboshaya kuti chiina ine icho mabhunu. Mabhunu. Very sorry, sure. Very sorry mabhunu. Unomboza kuti zvakatanga rini? Zvinoitwa nana baba wedu zvinozotiparira. Unoona hasi kurara. Mucha dzakanogara nemurume mumba, boza anenge achitoti ibhunu. Naime. Amunyepi. Zvakatanga rini chika? Ndaisada hangu kuzvibudisa pavanhu because ndaiziva kuti vanhu munogona kungotaura manegative. Last week airwa nakomoni ndofunga ndemabhuni iwayo mamusina kurara. Asina kumborara usiku. Ngozi ndeupi murume sho angade kurara mumba muri kutaurwa nemabhuni achiona munhu ari murungu kumusoro kusasuka ari mutema. Unogarisana sei nemurume pakadai? Saka wakambodzawo here hama dzako? Hama dzangu ndakadziudza.